2014 Mutepairi nyika dzino akauya kwandiri aine chichemo chokuti munda wake wakanga wakutorwa nechikonzero chekuti aiva nechikwereti che$210 US. Saka akandikumbira kuti tibhadhare $210 US ndorima munda iwo kusvika muna 2015. Kana aizokundika kundidzosera mari yangu muna 2015, munda waizoita wangu zvachose, kunova kuirrigation scheme yekutsakara. Zvandiri kutaura ishe wangu izvi zvine chinyorwa chiripo chandinokwanisa kubudisa pamwe. Handina kudzosera mari yangu. Takaita chinyo iye ndiye akauya kwandiri, Mutepairi nyika dzino ndiye akauya kwandiri ane chichemo ichi. Panga pana last gwedzi ari munhu kana ari muno anofanira kuda pachikona nyaya iyi. Witness wako ndi witness akasaina ubepa iro. Titaure tinze shamwari mapasana mukaita mundo wacho makapasana sei mundo zori changa inini nofunga ndakaomera inini tiri kuirrigation scheme zviro zvandiomera ndaita chikwereti zvoshuwa cho$210. Ndobva ndachienda kuna vahonde nesekuru vangu ndasvika kuti sekuru ndibatsiriwe nomari. Kana mandibatsira nomari mumbofanira kuita sei kurima. Imimi kana ndakuda puroti ndoita sei ndokupai ishe mari yenyu. Tawirirana paisho akaenda kubhadhara mari ye$210 kumagezi. Zvadaro takazoenda nomari iyi takanotongerwa kudarira sabhuku Elliot Nyabuja. Ndobva ndavapa mari yawo akati aiwa ina ndichada iri $210, ndakuda mari iri $250. Ndobva ndavapa pamberi padarira sabhuku Elliot Nyabuja. Ava ndobva vakumbira futi vagorera tabva nyaya ikatongwa muna 9 July. Ava ndobva vakumbira futi zvikanzi gore rapera. Nyaya iyi ndobva yatongwa naElliot Nyabuja. Mandavapa mari yacho vakati ini ndakuda iri $250. Ndobva ndavapa $250 pamberi padarira sabhuku Nyabuja. Ndobva vakumbira kuti aiwa inini ndikukumbira futi rimwe gore rokuita sei rokuenderera mberi ndichiita sei ndichirima. Ndinoda kuzosarenda puroti musi wa9 July. Mati anga kwangu akutokumbira padarira sabhuku. Darira sabhuku kati mupe futi arime gore rimwe chete 9 July. Ati izvozvoka zvanga zvazvomara mari yacho ndakandabhadhara akarema 9 July ndobva akwana. Saka vakazoenda musi wa28 ndobva vanotora matirakita paDDF paine usiku ndokunorima kupuroti ikoko. Tisina kuwirirana gore rineri akaima 20 November 28. Takalima muna November. Hapana wandaiwirana naye nekuti hapana wandaka akatora munda kwandiri, munda uchiri nini. Kana akandipa mari kana pane chikore chakadaro. Kana pane pavanoratidza kuti ndakaenda tikatongwa pasabhuku vanoshedzwa vouya navo nezvinyorwa zvavo nepakatokwana ndiri kutongwa kune maminitsi. Panoziva kutopedzisira ndipo patakapanana tikasainirana. Havana kutidzosera mari yangu. Aiwa mimi kana kukatawo senzala ngakita ndori kuri munhu wakandika vakio ndakuta mari yangu iyi ndendera mberi chini kana mamweri kana vaku
ndoyakuita iri kusvike paraka hazvitendewo manje bhozi muridzi wacho achisaidi pamukaita unotomuudza mutemo handiti hausi wenyu munda asi kuti unofanira kutowirirana futi muchidaro kana muchiwirirana muchiwirirana kusvika zvizvo zvingofanira zvakadaro napo makaenda kunorima uyo asingazvizivi asi nyaya vese pakamudana mambara ipapo nokuti mukada kutarise kuti dhaga rehurumende hazvitengeswa ende hautenderwi kutoita zvaunenge uchitoita ikoko izvo zvawakateta naizvozvo tinenge topara mhosva nyika ine Zimbabwe haitotenderwa kuita zvinhu dhaga nderestate dhaga nderestate amutengesera anenge kana kupasana mari unenge urokutoa uori handinoona imimba mukapiwa dhaga mukatengesiwa kwemima kamakusvika kuendesa uyu kuti shamwari ndibhadhariro izvo ndikuendesere munda uyu zvanga zvafamba sei pamuzoisanganinakurendesa mundu takatokumbira undibatsirewo ndaomerwa iwongofana zvako kuita sei ndizvozvo kana washamwari totekera uyu inini kurenzi ndiriko handiti dhaga ndoro state handiti iwewe neni hatifani kutengesa dhaga kunoupana itotoambosva zvokuti kana uipiza nyaya mese kuenda kunoana njeri basa dhaga haritengesewo asi mukaitirana zveprivate zvokuti vanhu nemunowirirana bari kana yasvika kwatiri kudaita hamuisumusi mamhepo kaya bhozi dhaga rohurumende iyo hurumende iri kuwani mambo wacho uri kuwani ini ndiri kutotadza kuwana pokugara chamuchamusamama kutobva kwapfeko about kuma-17 iri kuma-100,000 case zirikufamba ndichanchi kutonga yandiri hamuna mzvipo muno kutadza kudzigara hazvitendewo zvinhu zvamurikuita mutopara makatopara mhosva taura kwandiri kuita bhozi state zviri kutaura nechangamiro muri kuzvibata imimi wamutepa iri makataurirana nahonde mukanyorerana pasi kuti mari ndi kuzokudzorera 2015 ndizvo tinokupanana period hamuna kupasana period saka kana kurima kwenyu kwamukaita kutaura kuti hamuna kupasana futi period kuti iwewe kuzipa kwawandita mari iwe uchagumira gore rakati kurima kutaura kuti hamuna kupasana futi kaperiod ako ndizvo zvazvikureva pamusoro nyaya iyi yakatongwa vasaba aiwa mati mimi hatina kupasana period zvikureva kuti imimi mapasirana mukaita nomurume ndosaka auya kupira dano azviona kuti imimi hatina kupasana period ndosaka mukumunza akuchenjererai kudzoka kuno kudara ichitaura kuti patikanyorerana pamberi pasabhuku ndepapi isi takanyorerana pakupasana mari kana muchiti mimi makapiwa tikaenda kwasabhuku yaino zvinyorwa zvepasabhuku zvikuratidza kuti shuwa takatongewa kwasabhuku muchiti mimi ndimire gore rinori kurima ndisiarambe ndichienderera mberi uyaino umbohwa hwacho hunoratidza dare parapa ndizvo zvakutaura kuti pamusoro ndaenda kupuroti ndaudzwa kunzi varima ini ndakadzoka kwasabhuku futi ndikasvika ndikati asabhuku ndauya nonyaya yangu iyi uyo aenda arima nokusiku ndakuona kuti ndabiriridzi ndipewo maminitsi yaiya sabhuku ari kuti bhuku handisi kuriona nyaya ikatongwa vanhu vakaungana kuvhereji saka izvozvo manje kaii manje unaenda musteti nyaya iyi kwaitendakaitoaenda kurei manza wozina sabhuku wenyu nokomiti yacho makatengesa zvinhu zvinozomutema vanza asikatenderwa mafuya nayo kwatiri isuku maitobhukuya hazvitenderwi inini aindinogamuchira nyaya iyi ndichiita dzidzvainzva ndinoti vanhu vanoita uori munyika kwavo handiti hazvitenderwi maza zvokuti munotengeserana mungadai maingobhadharana muchidzorerana muno zvakanaka pasina dare munaa padare taakutodzerana sabhuku rayo nekomiti yacho mese nokutsvaira ikokweyo mozikaendesa kumberi munozoona mese maakuzara manje maofisi munoipikira nyaya iyo bcause state haitengesewo mazva kunyange vaibatsirana maifanira kubatsirana zvekuprivate
Baliamba kusvika pakadai izvozvo pakatoizisa endinowo mambo wacho vakatotibirawo kuti manzi munyika hamutendewo ribhozi dhaka here munoripikira kuti audaiwa ndikuita asi wazviona shamwari kuti iwewe ndio muridzi wechinhu iwewe mabeya ukalima waenda wajarawo mbeu pamusoro pomunhu paakalimawo uyo dai kuti uwe ufuti wojarawo futi handimaona makusvika pakutemana nematemo manje nenyaya dzekuti imimi munenge makawirirana muchiwirirana kukutanga iwewe nokuti wakabatsira zvako zvakaitawo kusaidi kwako uyowe ari kuti kandotanga ndaitawo profiti nekusaidi kwangu nokuti ndikakubatsira panguva yacho waitotadza kuteta waitoburiswa munenge imomo itosungiwa nechikwereto chitonzi hausi kubhadhira magetsi handizvozvo ndizvo akakubatsirira ko ndizvozvo ko nhasi uno zvawakaitawo zvinoenda kujara munda make uri kuzvitambira uchiti kudii nhasi maakalimisa unotrakita uri kumitawo sei mabi ako iwe waenda kujara mbeu hamuna kuwirirana kuti shamwari chisiyana mvura yakuda kunaya inini ndakuda kutora munda wangu makambogara here pasi nokuti tanzwa kuti makataura kuti makawirirana kuti rapera zvakurorilori hapana kuzotaurirana kwamukaitana ndarachabvunzawo pamusoro taifana kuti tichiwirirana asi uyu akazonotora wazvinzere zvandikubvunza chamani ndakati gore rapera mukawirirana kuti musi wa 9 July nditika ndo pari kupera contract 2024 handizvo gore rinori makazogara futi pasi here muchiwirirana kuti nawo shamani gore rapera kedi kutaura zvomuna July vari kutaura miraka mundaka tikutaura zvagore rinori handitika makazogara here pasi kunze kwokutoti uyo wazoona kuti alima November unowu ndopamukazotanga kugara pasi makuda kutsvaga kuti kualima sei tisina kuzotaurirana ndopandikedza kubvunza kuti sautaura kuti contract yenyu mamusina kuwirirana sikutsanangura kwauri kuita kuti contract yedu tasina kuwirirana period handini ndizvo nabereki zvakutaura murumo akuti contract yako kwasina kuwirirana period ndosaka ukwe zvamasimba rukuenda kolima pakumunda kwacho What's the message? I got a message from Roma, but I like it. Place, because I got a place of Roma. Ana mambara wana mambara tuiba. Uyeze, iwe wanga unochokwadi chino zigana no village yese. Kuti wakapa wakadi kudzoka kuno vazhinji kuti vataura kuti munhu wewe azorima futi kauyo wandikambokumbira wewe azorima futi motakanudziwa kokuenda kujara mbeu maakarima iwe waiti ndiko kusorovha here ndiko kugadzira nyaya kugadzira kugarisana iwe uchiziva kuti kumashure wakaita corruption muri vaviri maba muri vaviri zvaifanira kugara zviri mukuwadzana kwenyu zvisina kusvika kuno imakazvara dhaka here zvino mauya kwatiri manje tokutakanusai sei dhaka romadziterekiro vanhu nakutengeserana hurumende inenge titengeserana tokutakanusai sei mubaziwa sei idhaka renyu here iwe uyaenda kulima usiku iwe wazoendawo futi kojara masikati machena uchiti chauya hondo ndaitambira saka moto unodzimwa nopetrol mutebairi handizi saka tokugadzirisa isei imimi nhasi unoyi mukuda kudzoka futi kumasabhuku kuye kuti vauye vaite uchapupu kuno asi hamuna kuzoenda hamuna kuda kuvaremekedza kutanga musati matora petiri kukanda pamoto yamutebairi keiwe wamunhu mukuru simaona yandiita andi chokwadi wemunda marima munhu saka kakanotizee kuti hairiregaikoi koda akanodemaka kudeva zvekambasi keunoda kutsvagire chirufu iwe handiti uye akatokunyara unoziva kuti mamhepo anongosumura wanza haazoziva kuti kuparamusha aziyeuka hamujeni shuwa munda marima munhu iwe mawestira mari yake itosvika zvako wakutonima imomoto hano akatoita basa aruna kuchichawo zvakatooma zvinhu zvekutaura nyaya kumboona chita pamambo ndeyekuti uyu
zvakawira nomabi ake nekuti tanzwa panapo kuti uyu havana kupasana period yekuti iye uya acharima kusvika nguva yakati. Chepiri tatoona kudhara kuti uyu kana zvichikwanisika uyo anotenga mbeu uyo dzorera gono uyo opedzisa kulima ndima yake kana kuti zvagoronoya zvekuti vachaita change of ownership yavo sekuwirirana kwavo kwavakambeta kukutanga kuitira kuti mangwana azoziva zvaanoita kana muchiwirirana pakupasana zvinhu. Izvozvo hazvisisiko munda wadu anoda kulima ndii ndokutanganisa pacho ozane makore muchijara ndisina kuwirirana nazvo unodzorera mbeu nokupera attention nokuti munda ndowake. handisi kuramba izvozvo asi ndinoda kuti handidzoserewo mari yangu. Ndakawirirana kubva kwokutanga iyi. Samba yekuti chii unogona kurazisiwa noti wakadzalire mbeu munda mangu ndondo zvakatonga zvomari yenyu hauna kuti kuda mari wenozwisisa kuti tinoteerera streki ndozvo contract yenyu haisiri yakauya kuno iwo ukarima munda wedu ukadyarirwa mbeu uchida kudyara ndozvamaya kutakadutswa kuno chete chete zvemari zana zastori havakuvhiya umutenda pachitaka vakaudzisisa achijiudza nemachekadeo changaviri hama yangu haana kudyara mbeu yekuchitora akadyara yemuduri ndinoenda kundodzosera yakadyara kana akati akadyara bhagiti ndomupa bhagiti rake. urikudii mutepai muzoroi inini ndakamudzosera mari yake odzombewo handisi kukwanisa kuti aende kunodyara ikokuyo kumawirirani atakaita pamberi pasabhuku ndinotoenda kutomubhadhara mari akarimisa akadhiskara ndomupa mari akarimisa kokumunda kwamukana mukawirirana contract yenyu contract yakapera makanyorera pasi kuti contract yedu ikusiza kusvika nguva yakati bepa rina sabhuku aiwa shamani tanzwa uyu akutaura kuti isusu takanyorerana pasi zvisina sabhuku mukati handizvozvo zvakakoti hatina takanyorerana zvisina sabhuku mukati 3 witness wanombakutora tari panze apo patakataura nyaya ndii kureva kuti imimi makaita zvinhu zvenyu muri 3 muchiwirirana iweto vatakubvunza vanangobva wataura kuti contract yedu hatina kuwirirana contract kuti uyichasiza gore rakati handii ndizvozvo ndopatakubvunza futi tikati now iwewe nhasi uno wakutaura kuti contract yedu aisiza muna 9 July patakatongewa nasabhuku ndopatakubvunza kuti wakazogara futi pasi here nehama yako kuti azorima uno November uno muna July muye mushama sekuru mungatanzwa mukuita nasekuru sekuru kandi muzukuru sekuru nyaya yedu iyoiyo patakataura nasabhuku papa temobhofisi yedere sei yapera goromero muridzi ndindukuita sei ndiri kurima sekuwirirana kwatikaitana kuya sekuru horaiti muzukuru ndopatakubvunza pese papapa hauna chaukupindura ende hauna kana kutogara naye pasi wazotorohwa nohana wanzoti kumunda kuye kwarimiwa futi ndopawakubvunzwa kuti kumunda kuye kwarimiwa ndopawakichienda futi kuendekera sei kodyara yembeu pamusoro pouyu arima munhu tumekiwesi changamiri mutepa iri iwe kwakoka iri kutoratidza kuti iri kufa nokuti ndiwe wega zvese zvimwe zviri kutaura ndiwe wazvitaura zvekushaya period ndiwe wazvitaura nhasi unoyi zvekuti maminutes yari kuna sabhuku ndiwe uri kuzvitaura ende ndiwe uri kutaurazve pandakaenda kuyakumbira akati ndikurishaya hakuna maminutes gara waziva kuti hakuna panapa tigadzirei zvinyowani zvinokubatsirai iwe paakakubatsirawo yezvaringarima iwe
akanyangadza here kukubatsira andati akanyangadza here kukubatsira aiwa anokunyanga kweyo paakarima ukati kuti sekuru marima zvenyu asi zvikwanisiki kana kutora umwe munhu kutaurira akadii takamboenda kwasabho kutesinaiaa mukaita sei tikasvika isusu kwasabho tikati asabho period ye yaita se yakwana saka vaingoti ko maminitsi yacho yari kupi ndozvakaindibvunza manje pamberi pasabho mutemo wemunyika mukaita agreement inofanira kunge ine time even kumaruzevha kurendesa munda kumaruzevha for more than 5 years munhu ari kurenda iyeyo watiwa wake wanzwa ukapinda basa osaina contract yokutanga ogara futi 3 months 4 months uri pabasa payo mushandirwi haachatokwanisi kukudzinga wakunzi wapermanent by default imhosva yacontractor asina kusainirana zvochidaroko uchaenda kwese ndozvichakubata izvi ondazva uchita makasainirana pakutanga muri chii nawitness wenyu nhasi wakaenda kushandisa sabhu ko zvamukashandisa kudhara zve zvazvaramba here anga akutyisa here uyu kuenda kuudza kuti shamwari uyandimogara pasi tiite revisit contract yedu yazoramba makaenda kuna sabhu makuzoya kuno kwamama zvino mune mamwe masteps amuri kujamba pacontractual obligation kuzadzisa zvinhu zvamakawirirana kwamurasisa uyu ndosaka akarima achifunga kuti zvandikawirirana nasekuru ndozvichiripo wachikora chibvumirana kudaro ndini sekuru pamusoro chakati dai mainditendera ndaikupai bepa iri kuti mumboriverenga ripi kwandinaro recontract yedu yangu naiyi yokutanga dai mainditendera ripfupi hazakurebesa dai mukupai inodiwa kotinotanga tangoiserasera tanga yaseriwa vatonhedza madzambo yasikana amai zvinyorwa zviri pano zvandichazoda kuti mumwe nemumwe abvumire musi wa1 June 2014 ini mutepaire nyika dzino id number 4512835 E45 ndapa Austin Honde id number 4507735 Y45 plot number 10 irrigation kuti abhadhare mari yechikwereti chemagetsi inoita 210 yakanyorwa in brackets 210 nemafiga achashandisa kusvika musi wa 30 June 2015 ndizvo kana ndakundikana kumudzorera mari iyi 210 kusvika musi wa 30 June 2015 Honde Austin achatora plot number 10 plot number 10 kuita rako panzwisisa signature Honde Austin akasaina mtepaire nyika dzino akasaina witness ranziri panze ririye anonzani last Gwenzi akasaina ndizvo here wamutepaire zviri panei vanhengi vamutepaire tatuno zvakaitika here musati ndozvakaitika maiona pachirungu anoti do a wrong thing but not the court ita chinhu chakashata but usazoita sei usazobatwa vakaita chinhu vari mugumbezi renyika nhasi chava kumutemo manje vakurapanurirwa zvinofanira kunge zvichiitika zvaakutyisa ipapapa manje kondirati iripo yamamuchiti mimi hapana yamamuchiti hamuchaioni ini muri kudai kwasabhuku yokwasabhuku yanga atova apiro
yokubreka contract. And then in 2015 makazombhadhare makamupa here mari yake 2015 mari ndokamupabo and baba unoona kukwete 2015 makamupa here kwete ndakakundisa asi mamanyora kuti akatadza kuibhadhara 2015 June avati wataurwa uyawo floti yake ita yani ndokuroka kwedare wezi tumechiwesi inini ndasingafungidzire kuti nyaya iyi tichatosvika nayo kudai tichibvunza vamutepaire pabva kuverengewa statement vamutepaire vatindirikibva manyaya saka nokudaro so already ndiko kubvuma apa vanga vakuedzaedzawo kupa handiti wantinosiyawo oda aiwaka ini makatuyi munhu kana ndakutika kumbhadhara floti ayani utochinja zita ichinja zita makamazuzona ndinoaaamamopiwananikevo ndakuendesai vakakupai vacho kuti ndoza mukaita ivi unoda mutike manzo hazvisiri izvo manzo kuti munozoti anozoenderamira achii anofana kubheka kuti musina iyo mbonira kuchishandisa but makutotengesa state sana adakuudza kuti panofana kunge pasingarimwe panorimanyira manzo tozoona kuti hurumende yacho inondibvisawo sei because inini handingambotakasiwa pasi nesaizi yenyini titoiwa temai vakatadza manzo vakatotadza hauna kuburitsa zvakazara kuti munhu umubhadhare zvinhu zvake ende mwaona ari wobva waenda kujara futi munda maarima futi usina kutaura naye kuti mbona yarutemai iwe wakabatsiwa ndati munda make maakaenda kujaremo munda make okatomupa mvumo ndavangada mudzosera mari yake aiwariniko akatambira sei mari nawo mtepaire hatina kuzviramba venatimubatsire mtepaire dara hana kuzviramba kuti iwewe haunodzorerachi uyawo tomboti hana wamudzorera mari yake handiti asi patakubvunza mubvunzo risimbu ndokuti iwewe pamukadzorerana makazowirirana here kuti contract yedu yeshe mwana yakubreka nguva dzakati handiti makazetirana here izvozvo takaita ko pakasvika kubreka contract kuti yabreka yo kubva ndaunzwa kuti yo muna July so 9 July ndipakutaura kuti ndipatika break handiti makazogara pasi here mukataura gore rapera racho futi paseri igore rapera ke 2023 muchiti musi wa 9 musi wa 9 niwe mukazogara futi pasi ashe mwana contract yedu yakaseneno kwasabuyei gore no ndakuda chinhu chani chinhu changu handiti makazoitirana here izvozvo hamuna kuitirana plus zvine zvinyorwa tisaende kure zvine zvinyorwa mudzoka musa 22 ezvinyorwa zvedu zvese zvokasabhuku but nyaya yamakomamuchifanira kukumbira kubatsirwa chimira unzwe ndikuudze pauri wrong ende uri wrong uri kuita sekunge wakadzidza but uri kubva wazoratidza kuti ndakadzidza zvangu but ndaizobuda nopahwindo sinei uri kuonaka iwewe ndiwe izvozvizvi mudzimai wako ka ari kuramba achisimudza ruokoko anozvinyowani zvamakataurirana asi zvamakatanga kutaurirana iwe nahonde nagwenzi we ari kutaurwa uyo makanga muri 3 handiitika right ende ndizvo zvauri kutotenda iwewe kuti ishuwa saka pamakazotanga kubhadharana zuva ramabhadharana manga makuchifanira kuchibva manyora new statement inobroka iyo iwe wogara nayo iri yako isiriyo kuti maminitsi yokwasabhuku maminitsi yokwasabhuku kana yakauya muno yanga yari kutsimbirira agreement yenyu zvokuirigesheni kwenyu kuti sakare tinozviziva inini ndinogara unozviziva kuti unogara nichipinda muirigesheni imomwe izvo vamwe vari mume vari kurima mairigesheni imomwe havachisiriwo varidzi
kana imwe misangano yamaigara muchiita maagreements yenyu imimi ndinotozviziva zvinoreva kutika zvawakaita iwe ndizvakafanana nezvakaitwa nevamwe vari muirrigation havachisirivo varidzi wemastandi iyo yayo havazi vavanyowaniwo fanike honde chakamire yagara iyi handiti pawabvuma iwewe ipopai tanga tatofunga kuti simburu waidimbulira padhuzi tikaitesikaire kuvhiya nyama yemusoro tekairi nyaya yenyu iri inenge isina kukanzakira kugana tomboiendesa kulenzi inini ndiripo manza because patsakare munohurinzwa stering kanisi ndida kujora zvakanyanya stering maniche changamire ndinovakumbirira waregaine kulenzi chatofanira kuita changamire ichange itaunganidza uboho hwedu hwezvikaitika uyo utipa mapepa yache because pakuita mhosva iyi wakaita wakawanda chiri chigurupu chikabatwa chikadaro panopuwa mutongo unoita kuti zvisazoramba zvichiitika inonzi deterrent judgment inorambidza kuti zvinhu zvomutowo iwoyo zvirege ita sei nakuipa unganizaiko maita basa asatuka kuti ifambe kulenzi kokuti ndizvo here pamutemo ndowachapinda muna 2025 wari right wanga wauya zvakanaka right dare chidibatsira iwo chiomera imango kusimukuuzvii For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.